kutaura ndiri mudare rasekuru Musunda Gore. Kuno kwatari kuzokurukura navo, vari ivo vane nyaya yavo yavari kuda kuti vakurukure nevazukuru vavo vari muno muZimbabwe nevose vari mhiri kwemakungwa vati vane nyaya yoda kutaura nemi vazukuru vavo. Saka panguva ino muri Zimbabwe regai tipe sekuru Musunda Gore mukana wekuti vataure zvavari kuda kukurukura nemi vazukuru vavo. Vazukuru vangu makadi muri Zimbabwe vazukuru, zuva ranhasi sekuru Musunda Gore vamunoziva vachikubatsirai nenhau yenyu chikana vachinge wabirwa. Ndati ndiwane nguva yekutaura nemi vazukuru vangu nekuti ndine urombo pane zviri kuitika. Kune vazukuru vangu vari kubirwa vasati vasvika pandiri. Kune vazukuru vangu vari kufamba vachifunga kuti vari kusvika kwandiri asi vasingasvike pandiri. Kune vanhu vari kumirira vazukuru vangu munzvimbo dzinosvikira vazukuru vangu dzavanochungurwa dzinova ndidzo dzinozika kwanzi vanhu vekwaMusunda Gore. Vamwe vanosvikira paKFC, vamwe vanosvikira paBooster nepaZimuri Primary. Kwane vanhu vari kuuya vachichungura vazukuru ivavo vachivanyepera kuti tiri vekwaMusunda Gore. Saka ndiri kuti kumiwe kwavazukuru vangu, kana uchinge wasangana dambudziko rakadaro rokuti hauna kugutsikana nemunhu azinge achikubatsira, ndiri kuti huyei kuno kudare kwangu. Ivavo vanhu ndo vandinoda kuti ndivatumire nyuchi ndivarumise kuti muzive kuti Musunda Gore haana kumira nenzira yakanaka, nekuti chavari kuipisa vanenge vakufamba kunoipisa zita rangu. Imi vazukuru vangu muchinge musina kusvika kwandiri. Saka ndiri kuti kana muzukuru wangu uchiuya, wese ari kuuya, zive kuti kwauri kuuya kuZimuri Park muna Nichols Diamond pa6396 ndo panogara sekuru. Usati kana uchinge watorwa nemotikari imwe yokuendesa kune imwe nzvimbo, vazukuru vangu handisida kuti mubirwe muchinge musina kusvika pandiri. Imo muno ndimo mudare masekuru Musunda Gore. Kana zvakare uchinge watorwa iwe, svika utese kuti mawapinda mune muzukuru here waMusunda Gore akadai uyu. Wakaona maunenge wapinda musina muzukuru waMusunda Gore uyu, iziva kuti wapinda musirimo. Wakaona wapinda mukati medare rawapinda iwe risina vazukuru vangu avo varidzi vembiri avo, risina vazukuru vangu vagere pedyo nenavo, wakaona washaya vanhu ivavo, ziva kudare kwaunenge waenda hakusi kudare kwasekuru Musunda Gore. Saka ichenjedzo yandati ndipemi kuvazukuru vangu nekuti ini Musunda Gore handibirwe, asi handisina kuti muite sei mubirwe, nekuti ini Musunda Gore ndagara changu achibatwe, wamwe chibatwa nyuchi dzaku kuruma. Nevamwe zvakarewo vanenge vachitinira Musunda Gore vachitora mufananidzo yangu vachizviisa mafacebook. Ndati imi musabirwe, uyai kuno kuZimuri ndokwandiri sekuru wenyu. Iwe sekuru wenyu Musunda Gore ava havanetse kuziva, havana zino repamberi, vane vende zvakare. Ukaona Musunda Gore autorana asina vende, vabvunze kuti sekuru mazino enyu akazobva kupi. Ini vaMusunda Gore vandoziva vane vende. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe vazukuru vangu, handisina kuti murasikirwa nepfuma yenyu yamunenge muchida kuti imi mikubatsirei paupenyu hwenyu muchisangana nevanhu vasirivo vachikuti ndiwo sekuru Musunda Gore. Saka ndiri kuti sunungukai kusvika kwandiri, hakuna chinorema. Imi vazukuru vangu kana muchiuya kwandiri hamuuye kuzotukana neni, hamuuye kuzorovana neni, muri kuuya kuzobatsirwa. Saka sunungukai kusvika kwangu kwandiri muonane neni ndikubatsirei. Hakuna muzukuru wandinochichidzira mudare, ndoda kuti mese ndikubatsirei kumatambudziko amunenge masangana nawo, kusanganisa nei vanenge vachikubirai. Ndo vandinofanira kunge ndichitumira nyuchi vachinorumwa nenyuchi dzedare. Ndo mazuva andangandira mazuva ranhasi kumhuri yeZimbabwe. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yanga ichida kutaurwa ana sekuru Musunda Gore. Ndofunga mangozvinzwira vachitaura nawe kuti kune vakawanda vava kuba zita ravo vachishandisa kubira vazukuru vakasiyana siyana. Vamwe vari kuchingurwa vasati vasvika kwavanofanira kunge vachisvika. Sekuru vataura ivo vakati aiwa kuno kumusha kwavo kuZimuri kunoku, ukaona ukapinda mudare rausingaone chiso chavo, rausingaone kunyange vanoridza mbira, kunyange nevazukuru vavo mudare, unenge wapinda mudare risiriro. Zvakare muri Zimbabwe isuwo sevanhu vemedia kuya pano kuti tibatsirane imi nesu tichenjedzane kuti mbavhawo dziriko dziri kuda kutora chiso chasekuru pamafacebook ipapo. Zvakare vamwe vanogona kutoti aiwa ndakatora nhamba dzenyu pakati, asi sekuru vati aiwa handidi kuti imi vazukuru mubirwe nekuti ini handibirwe, regai kubirwa nevanhu vasirivo. Saka iwowo chitarisa uona kuti munhu wauri kuita naye transaction kana iri yemari kana zvo zvekufonerana ndivo here sekuru vamwe chetewo vaona pavhidhiyo iroro. Kana usina kuona munhu mumwe cheteyo aiwa tauri kuti iwewo hauziriwe munhu wandakaona achibuda pavhidhiyo ipapa. Saka ndo nyaya yanga ina sekuru Musunda Gore muzuva ranhasi. Tati kune vari kubawo haikona kutora chiso chasekuru Musunda Gore kamuchishandisa. Sekuru Musunda Gore munoziva vati ivavo vanhu
vanhu vanozobira vazukuru vangu, ini nyuchi dzangu dzinozoya dzokubata. Panenge pasina kunzwisisana, pasisina zvekuitana tsitsi. Saka ndiyo nyaya tanga tinayo muri Zimbabwe. Ivai matobatisisa mashoko aya aikona kuramba muchibirwa nasekuru Musindagore. Vazukuru vangu musabirwe, tarisai chiso chamuri kutaura nemunhu wacho nekwamuri kuendeswa kuti ndiko here kuzimuri kumwe chete ikoko. Tatenda. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora.